shamwari dzedu titamire iwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva titsvake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche toshaya kambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa emakwenezi na mabasa musatibanane watokotadzira tadzidza mabasa ekwenezi na mabasa musatibanane watokotadzira kukushingamidzai kwatiri kuita pano paZim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyakuti akutendai netsigiro yamuri kutipa tikona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare tiri kuona kuti muri kudakadzwa muri kufara nechirongwa chitsva chatakupai turning point from prison to progress icho chatinokupai kuti patinenge chitandara nehama neshamwari dzikurarama dziri mukati meprison nasuno tauya guruve prison patati aiwa regai timboshanyira hama dzedu dziri kurarama dziri mukati timbonzwisisa kuti chii chinenge chakaitika kuti hama neshamwari dzizosvike pakupara kwemhosva asi vakuru kana kuti vanambuya nanasekuru vanogara navo vanogara vachitaura kuti yakatambika jeri rinopera regai tipinde mukati tinzwisise kuti ndezvipi zvezvimwe zvavari kudzidza vari pano guruve prison. Tufara mukadiwa. Tinanini kurisei kuguruve kuno. Guruve kana ngapo. Naida. Zita ndiyani ko? Sandilomel Mazuru. Lomel Mazuru. Yes. Kumshani ko? Mja kumbiri. Kumbiri? Kumbiri kusama. Yo. Ngavagule. Okay. Tichitarisa kumusha ndizvipi zvamaita kumusha tinoti zvezvingwe zvamaita murumbire mimi manyamita nezvekurima ndaita nezvekurima nezvekutenga nokutengesa zvifuwo zvakaita sembudzi ndozvakazara iri kumbira ndozvakazara hongu zvokuti kana kune vanoda kuroora kawandiya kumbira zvitaka hongu zvakanyanya dzakachipa mombe totangira pamari zvoma kubva pa$70, $80, $100 zvichienda. Saka dzakachipa bhozi kumusoro kutochinzwa kunana maundaro enokumombe dzedza kuma$350 inototengeswa $300 ingati dhoni ratokura chairende rakasimba ende ishoma mombe dzakadaro. Saka ndedzo dzima-80 saka mbudzi inozita mari mbudzi inotangira pa$10, $15 zvichienda kusvika pa$25. Kuona mbudzi inosvika $30 inenge yakanyanya. Saka mafane nyama nyama hongu inowanika bhozi kana mbudzi ichita $10 zvinogona nhasi unorege nimbofadza mhuri nibotenga hangu mbudzi timboita timbobhuja omuti zvozoya. Okay, ndaona muri kugarden sei makasarudza kutanga kuita nezvekutamba muri kuita zvekurima ndozvatikuita panapa nechikonzo chekuti kwandinobvawo ndinomboita zvehorticulture saka ndakafarira kunge nakuchitambira kumatokwe kokone mukadzi nekoko ndichiita dzidzira basa rekuwedzera ruzivo kune rimwe andaizivawo. Muchandarima manwiwa green maize mabanana zvekudaro mbudzi huku. Mauya panapa zvakafamba sei kuti muzoti rege ndienda kugarden makangochuza mega here maona vamwe vari kugarden kana kuti zvakafamba sei? Ndakafarira ndega panosarudzwa kuti vanodawo kuenda zvekurima ane zvipo zvakasiyana-siyana unoona zvekurima kwakuvaka unoenda kukarerekera chipo chako. Pane vai vatinozoona kamukoma ari machibage chake kana kuti ari mabhinzi dzake kana nzungu tozoona dzatsva kuzoti ndakaisa pamashizha vanhu ivavo mukoma chii chinenge chaitika kusaziva here kana kuti munhu wekuti anenge aringoyo mubimbindoga kuti aiwa ini ndoita zvinhu zvangu ndega. Chimwe chinaitika chinopisa urimwa inyaya yekuti unogona kuwadza kana fertilizer kana kushandisa mushonga usiriwo paurimwa rangu kaita kana zvikonzerwa nekunaya kwemvura inopisa muzvirimwa. Takatarisa mukoma nomene tasangana pano chakaita kuti mukoma nomene vazopinda musungwa
Tikatatu ngwana zvipinda musungwa inyaya yekudongo zvipfuwo stock theft ndinoshanda nayo. Zvakazara kakusekuteera vana vanoita pai. Zvakazara. Saka unozvipedzisira kuti akeni mbona idai dzibongo dziri pachipa nezvimwe. Pakatiendika ika mama wote chingotezi. Zvakafamba sei zvai mukoma. Ndakaita zvokuti ndaita zvekutengesa mbudzi kuHarare kumakantini kuHarare kumbayo. Saka ndakafunda musana wangu achitanzi anotsanguno kuti pane munhu akuda chichoda mbudzi chichinhatu. Saka muda vanhu vati ndatsvaka tati anoitsa nenguva ino hazvichaita. Ndakwanisa kuona mbudzi kazviona sei. Ndadza kumapasi 3. Tokwanisa era kuzara kunodoka. Saka ndababa mbudzi ndotende nditsvage mbudzi ndiite sei. Ndatsvaga wakomana ndakomana ndikumbira mari yangu ndine panapa. Saka nditsvagire mbudzi. Wakomana ndizototsvaga sei. Wakomana wakanditsvagira mbudzi ndobvavhiya ndobvandipa. Saka wandipa zvezviri ndasvika paBoomgate. Ndatipa report wapane report kuti wabuda mbudzi kwandapa. Saka mune nyama. Hapana handine nyama. Ndikusunga kwandikaita kuzondipinda mukati kuno. Avakomana ava ndikumari kwenyu. Ndokumari kwangu ihongo. Vaitawo zvekumbudzi zvega. Vaita zvombudzi izvozvo. Vanoita zvombudzi izvozvo. But vatengi nekutengesa vanotengesa vari mumushopo. Mabatwa nini nemapurisa. Ukataura kuti kwamabva kwabiwa chimbuzi. Kwabiwa mbudzi hongo. Makafungira here kuti ndimine nyama yaminayo kana makangoti amene umwe munhu arikutsvakusva. Ndakaoneka kunyuma kuti ndogona nyama yandinayo sezvo vakomana ivo vanonga vatengesa mbudzi idzi vanga vadziwana pai. Saka ndakutenda zvimapepa sekutengesana kwaita mbudzi dzacho. Asi pamwe pamembotengesa mwemboita zvimapepa. Kuna senyama iri kuti inofamba iri seimbudzi neotowauraya zvezvi haina pepa yakawanda kuti unozvikiriya kwasabhuita sei unongoona unozvikiriya kupolisi wo unozongoenda kwasabhu kopiwa pepa rawaita zvibudzi yako iswa yoitika padanga yetichi ito zvakanaka musuna handisinawo mapurisa akubatai vakati mapurisa vanobata vanobvudza nembudzi ndidzako iro tati mbudzi ihongu ndidzako anzowadziwana kuti ndabvuna zvokuti udani kuchimururi ano kuchimururi koko ndokuna nhenga nhenga aripota atofona panapa the usati wakwira kombi kuti pane munhu ari kuya koko pane munhu ari atibika mbudzi. Saka mimi makazozikana sei imi matumira vakomana ava kuti vakomana ava nditsvagire mbudzi zita remunhu akanga azopiwa hake mbudzi rakanga razopa ukumusha ini ndazokwira bhazi ndatouya pana vanhu anga vafungira kuti vakatipa mbudzi idzodzo vanga vatobata saka ndowakatava zita rangu kuti mbudzi dzingadzibana ngoma nomene ndorene mbudzi kumbari. Mabato ngoma apa mune nyama yenu. Ndi nyama yangu. Mbaketi mbegi. Tunotakura masaga. Musaga. Nyama yembudzi nato. Mabasha ni mapurisa. Akataura nyama gani? Nyama yakaso mmoto ni mapurisa. Watenda ukamba. Yeah. Mashuka ukamba. Mashuka ukamba nyama ni vanosa siku wanivanisoma events on my fridge. Wanasoma sales. Yeah. Mara masales makagara kwa basi. Masales ndakagara kwa zvizi walimesheti. Ndishipiri ndobana wenzi ndakenda kwa kuti. Kumbari mzukuru nyama yakamiriwa. Mbare watezera kumirira kuti nyama yacho ichauya. Anofunga wakomana wekomi ndo wakazirasiya wazongowaudza sezvanoziwana utano sanonyene ngati wasungwa nenyama. Tezvarapo wakamirira kuti mupwasha ari kuya ne. Kuti wakuya nenyama. Hey. Maenda kukoti kwaRara. Zvakanofamba sei muchinominiswa mukabox kaya. Toziva kuti semunhu yange first time kausungwa. Oh, yange first time sungwa. Mamiswa mukoti masesa akuti nchi kudai. Makutongwa nemhosva, makanzi nemhosva. Ndakanzi panapa ufungidzira uyo une mhosva yakanaka watarisana panapa mhosva watarisana nemhosva yekuti ufungidzira kuti wakabachi wakabazopfuyo. Mhosva unoiziva ere kuti mhosva ngondezi. Vantu unoibvuma ere? Ndakati hongu mhosva ndoibvuma. Saka makazopiwa mutongo wakari basi. Ndakazopiwa mutongo koti ndakazopiwa mutongo panapa ndikupika 6 months ndakabva na 10 months. Ndakabva na 10 months kubva kukoti ndabvisirwa rejeri. Saka ndimanya 6 months. Mapinda ere? Ndakapinda kurakapera muna October. Saizvo zvimasana. Ndasara madezi ndaunokura. Marotobura. Takatarisa ipapo mukomana umeni mabva kukoti mapiwa mazuva enyu muchisvika pagedha mafuri wagedhi makanzwa sei muchisvika panzvimbo ino?
Naonetika nje kuti nini pamhosva iyi yandakapara iyi ndakagutsuka kuti mwana shure ndakaipara. Saka naizvozvo ndakatambira kuti nini nemutongo wandakapiwa ndakatambira kuti ndakatadza. Saka zvanga zviri mandiri kuti ndofuna kupika mhosva yangu ndipedze. Saka handina kuita kwandakaita kuti ndipinde mukati mememba imoyo. Ko boys dzedze kutengera mbudzi makazombosangana? Boys dzedzi ndobva ndadzipinza hangu mukati. Boss mhosva yenziwo ndokati kabata tinechi une mutumbi wembudzi. Saka iwo ndokuenda sevidoka pambudzi. Munhu uya yakanga ado masitari enyu muri dzembudzi makanga makambosangana naye here zvichida kana kukoti? Panga pasina chikonzero chekuti ndisangana nekuti mhosva ndandibvumba. Zvinoitika zvokuti kana uchiramba zvezvi ndipanozodaidzawo mumhan'are kuti muuye muite cross examination mubvunzurudzo kuti uchipindura nokuti umuti ndiye akaba pakuita sei tichibvunza natiri tu. Saka apa panga pasina kuti handidaidzwe ndiite sei adaidzwe tipindurane tipikisane sezvo ndinati kutambira mhosva kuti mhosva ndikuiziva. Sekumari kumwe chete munhu maitomuzivira pakasitaurwa zita kuti ndingina ndingi ndiyakudoma zita renyu? Ndinomuziva. Ukamonyo kamira sei munhu uyu muningina mudzimai wangu. Jesu. Muningina mudzimai wenyu chireva mainini? Ndimainini womudzimai wangu zvakare. Saka mazonzo enyu kuti mbudzi dzakatofira nhatu idzi ndedzadzimai wenyu makanzwa sei? Ndakabatikana nokuti pakatorwa mbudzi dzinokumana ndakatizoti saka kumana akanipa mbudzi dzingadziri dzadzimai wangu. Saka ndakangoti zvisinei hapana sezvo zvaitika kare ndichadika tonguva yamhosva. Saka adzimai vanomboya here nyamuri kuzoona ipamafilmu? Madzimai akakamucheta vanivhizitira kamuchete but ndo hama yandikati kanivhizitira kamuchete but hama dzangu vese ukama ndakaona muchete anovatezva adanza dzishiye mudzimai navadzimai ndovakauya zvindoona pana vari vaviri ndo ndakati mavhizitors andikasangana naye panishandirawo pano. Tozoti kana makutaurirana paipai pavhiziti yekutanga iyi ndopamunonyatsotsanangurana vakubvunza bcause mune musina kuzoonana kamungotaura makurisa moenda kukamba moenda kukoti makutoya kujeri mune musina kuzoona nguva yekutaurirana naadzimai vauye kufirst visit uchivati dzvi maziso apa maziya futi kuti mbudzi dziya ndedzemunin'ina wavo mashoko makatanga kutaura navo ndemtu madzimai angu ndoatanga kuvakwazisa ndibva wadaira but ndakaona kuti mukadzi wangu uyo anga rega kubatika nekanganako kaikaiko kushungudzika nokuti murume wake anga asunga but ndakazongokwanisa kuvabvunza kuti saka mainitendei makazoonana nawo here adza mazuva ano asi kutaudzana vakunyara kuti ndisangane navo amashoko akataura madzimai avo kuti mainini vanenge vakunyara ndakasungisa mukadzi murume mukoo wemukoma wangu. Okay, takatarisai ipapo ndazva muchiti vakamboya kamwe chete chikonzero vakazokuudzera tizoti pane nguva inozombodaidziwa nanasekuru kana nambuya vanochengetwa navo pano kuti aiwa kune vada kufona here uko kune vaita maemergency here makazombofona here kuti ko manyanyo tizizi kokanaka here vakapewa chikonzero? Pamwe pacho pandaifonesa vaitaura kuti anzi handina mari. Saka hapana pandaimukwanisa kumumanikiza kuti auye asina mari aiwana kuti sezvo ini ndinotsvaka mari ndasungwa ndiri mukati. Saka kuti ndimumanikiza kuti agara achiuya ndezenge ndakuzobvunza mubvunzo zvekare kuti kwenini mari kuramba achiuya mudzimai wangu yakuiwana kupi. Ndakupinda ndinofunga kuti mudzimai wangu anoona zvimwe zvinhu zvaari kuita ari panze. Hama dzenyu imimi tozoti mudzimai anenge hama ipedyo but tine hama dzedu kwatakaberekwa chaiko kwana mukomanomi kuti vakaronzi mukomanomi mapinda nedambudziko iri ndo vanoita sei vane vaya. Hama dzenyu chaidzo dzikwababa kana dzikwamai dziri kumboya here kuzokuona iwo kana kuti vakanzwawo here shoko iri dambudziko rakakurira iri? Kugarisana kwatika ndikokuti mukoma wangu anondisiyira ndogara naye muvhireji imwe chete kuzoti hanzvadzi yangu imwe ndikasiyira ndogara naye muvhireji imwe chete amai vangu ndogara navo mumwe chete nekuti iri ndingogara nzvimbo yakatenderedza chisi chinozivana zvezvo kuti kuitika kuendera chiito ichi vese hapana chinyowani chiri kwavari vandoziva ndiri muusungu. But vanovachiziva kuti muri papi chete? Vanozvizivawo. Saka makambobvunza here mudzimai ko nguva yanatsano ko vamwewo kana mhama zvavo vadi kumboita sei kungovavarirawo vauya makambobvunza here pa? Noini kuti ndimubvunze mashoko mudzimai ndakaona kuti ndikaita sezvino ndikupinza mwoyo wakaipa maari anozoona kunge inini pamwe inini ndakuda kuti ndimuonese kuti hama dzangu dzakashata
andakwanisa kumubvunza mubvunzo but izvo zvinoziva mupfungwa dzangu inini kuti amadzava kutitegera kana dambudziko. Asi maigarisana sei nenyama dzenyu bosozoti chimwe chezvikonzero pane vamwe vatombotaurawo nawedu vari kugarawo vari mukati meusungwa kuti inini chikuita kuti hama dzangu sauya nechakati zvichienderana nemagariro amaita kunze. Imimi ukama hwenyu nenyama dzenyu dzakakuvakidzana naye dzamuchiti sisi vanogara pakati, mukoma anogara pakati, mama anogara pakati, musemuraini iroro kumusha. Ukama hwenyu imimi wakanyasomira sei? Magarisano yenyu, kufambidzana kwenyu pamwe chete sehama zvakanyasomira sei? Inini ubva ndaberekwa inini panengati ndakakangasana nehama yangu inandina ende mukoma wangu nehanza dzangu plus kwese extended family ezevo zvakana mukuru chichi nevamwe vamwesa anengati pane chikonzero chingaita kuti because kukura kwakaita vabereki vedu vakakura vari baba angwari vakomana vaviri vakabereka mudumbu rimwe chete but vanhu muraramiro vaita vanhu ava vaitsvagana nematemo zvinhu vasingawirirani. Saka kufa kwakaita vanhu ava nditi tese takabva taungana semhuri tikati anoonei lesson yangitika kuno vanhu ava tanechidzidzo tingatikure sevana ngatikure tikaita sei takabatana. Saka takakura takabatana hatina kana dambudziko kana waningati ndiri hanzadzi kuti nina wangu namukoma wangu wandikakrosana naye handina. Hapana ipapa hapana kana dambudziko wandingadomira. Saka toti kubatikana chiri kwakaita chii mumwe kana kuti inhau dzemari idzodzi? Ndona inenge iri dambudziko rokuti vamwe vacho kushaiwa ruzivo nekuti munhu akasungwa anoshanyirwa zvinoonekwa. Vamwe vacho vanotya especially ana sekuru avo magarejeri vane mbiri kuti vanorova vanhu vanezeta sei vanodii but ana sekuru edu havazodaro. Saka munhu iyeye asingapinda muusungwa zvinotora kunetsa kuti zvipinde mari kana effect yomwe anomboya pavhizita apa kuti vaone vamwe panapa anenge akabatana kanika kuchi vanozoita zvokuudzwa nana sekuru pane pasununguka musha wechivana venyu tisitochengeta chimhuri yenyu hapana chakaipa. Saka zvinonetsa saka vanenge vanika batikana kana ngavanako vachanga kuri kucha kuti ndinoneka enda kwekuri ndinganzi pamwe ndiri hama yake ndichatorwa ndokabva futi mujere futi. Ndikufungira kuti tumwe dzingwa zvingava zvichivabata kusauya kwanoita but nekushayiwa mari sezvo kwatinobva kuona chidodoko nzira dzekutsvaga mari dzakasiyana-siyana hakuna vanokukorokodza mari. Vamwe vacho vanomera kutengesa kuti ndikatengesa chipfuwo ndinoona mumwe munhu zviiti zvichienda nekutenga shuga ndichinowana wangu zvinowanikwa muwana izvozvo. Okay, ndanzwa panhau yedzidziso yekuti kumamisha kwatigere kukomba vanhu tichiri kungoudzana manyepo ekuti mujeri hakunaomera zvakanaka. Ufunga pane example yatakatokura tichiziva yejeri rinonzi chawagona hapana. Maiwe waiti ukanzwa kuti ukaona waenda kujeri waenda kuchawagona, ini ndakatokura ndichifunga ndorega jeri rinowanika musima. Ukaenda kuchawagona hapana chete ukaenda kujeri unofira ikoko. Vamwe vati vana sekuru nanambuya vacho vanogara ikoko vanorova vanhu zvisingaiti. Vanhu vanorara vakanzi rara, mumwe anobva arara futi ipapo akaisa makumbo mukati memumwe, mumwe anobva arara akanzi rara wakamira, vanodirwa mvura na2 vanorara vakadai. Muchisvika imimi nekunzwa kwatinenge tichiita tiri mumisha umu hazvisiri zvere zvamaimbofungira uye mazosvika panapa ndizvere zvamakaona zvakaita jeri ratinodzokodzwa? Zvakaita jeri riri kuvanhu vekunze nejeri riri mukati matiri munhu zvakasiyana. Nokuti patakasvika isusu takange pozi musha wejeri unongochiri kugure polisi kurukangauri ikoko ndiko kwakati manikidzike vanhu vanga vakawanda kuchimimba imwe chete ingadidika nditi but waiti ukabvuma mhosva yako kunzi wakuya kunzvimbo ine gure farm prison ino yanditi nzvimbo yakasununga yekuti unodya chikafu chaunodya uchiita sechaunoda uchisiya uchiita sei plus ukama uri kuno kufamu kuno neukama uri kumarimandi kukunana vaduku wanditi wanga wakasiyana. Ukasvika kunoku nana sekuru aiwa mushe ukama wekubaba naamai vanga vari pamba nemhuri yavo hapana problem yekuti unongoziva kana mwana anenge achichengetwa pamba nditi azotadza kubatwa akashama chinzi chi iwe usazviite mangwana mwana akakura asingapikwa akashama natasi anoenderera izvo zviriko izvozvo. Kune vamwe vanoti kana hama dzavo dzinge dzapinda muusungwa kudai vauya kuzovaona hapindi munhu anoti ndigei ndimonere pafenzi apa pamwe ane mbuva asingamuoni osvita zvikunzi naimi mune hama iri kuno asi pano anoti andoperera kumutuku ndotaura naye ari koko wakasimba here ari kuro achitya kuti manje ndikasangana naye zvichida nekugara kwaita muusungwa zvichida atoo munhu kana mbhinya anofana kuti anenge atobhinya paanokuda kujeri koko anenge atochibhinya zvakanyanya.
makatarisa imimi nedzidziso dzamukupiwa panapa nekuudzawo hama dzedu dzisati dzane ruzivo rwaminaro kuti aiwa munhu ari mujeri akangofana nemunhu ari kuchikoro mfunga vana sekuru vanogara vachitaura kuti aiwa kana uri kujerika wakafana nemunhu ari kuyunivhesiti yekuti anotozongotsoka futi kumba kana nguva yaita sei yapera kana kuti tiri kubhodhingi vakuona kuti aiwa tiri kubhodhingi kana nguva yakwana tichangovhara toya kumba. Dzidziso yamungade kupa vanhu mimi takatarisana nehama dzedu dzekuti vanototya hama yavo inenge yapinda mukati mokusunga vachiti ndofunga iko zvino azobhinya chero ndekuti kudii apana iripo ndekuti kusungwa anengati nini kusungwa kwakashata kunoitodziziva kuti kune zvakashatira nezvakanakira but nhau iripo inhau yekutsaurwa pakati pehama dzavo nawadikani wako uchiya kuchengetedzwa kunzvimbo yakamanikana, nzvimbo yekuti hauite zvaunoda nenguya unoda unongori pasi pemutemo wakachirwa kukodzero kuti iwo wakwanise kuona hama dzako wakwanise kubata kana foni kana kuita sei sei, but inyaya yekuti unonge wauya kuti urangwe uchidzidziswa yakasiyana siyana kuita sei sei uchibata nezvidzidzo zvokuti ngochiona zvakasiyana siyana kuchitika mukati munomu vakuvaka izvino kuna mabhuku akandakabata mabhuku emota make kubva kugarden farming zvese zvichida koko nanda kutodzidza zvakasiyana siyana ipapo. Saka vanokunzi haisi nyaya yekuti kusungwa tingati pakashata ungokashata unongowasarira chipa nezvimwe but unodzidza zvakawanda muupenyu kwanisa kuita sezvokusimudzira upenyu wako zova munhu anozoonekwa patingani varara mangwana navo. Zendasvika pamabhuku apa ndezvipi mimi zvamunoona kuti dai ndakanga ndisina kupara mhosva iyi ndingadai ndapa nechimwe chidaro, ndezvipi zvamasarira zvikuru pane zvimwe zvamaita murikodzo? Chekutanga chandasarira kuti inyaya yekuchengeta mhuri yangu ndokuti panguva yandabuda ndichibva kumba ndichiva muusungwa mhuri yangu yasangana noupenyu hwakaomarara hwakasiyana kuti ndanga ndiri papa chiine mhuri yangu ndasina baba wongo chechipiri kunze kwedu kuti tinovaka toita zvakasiyana siyana tiri panzapa kushanda mhuri yangu zvino season yetu tinorima nengerikini zvifuyo akwede aifika kuri mufoja ndikwana kotoni inonzi runingareri nezvimwe chibage nemafunde. Saka ipapo kurima kwomunhu wechikadzi munhukadzi ari mumwe chete nokurima muri baba namai kukasiyana goro rinosiyana semanera yaita mvura iyi ndanga ndeshuru yokuti ndikwanise kurimira mhuri yangu ikwanise kuguta. Tichienda pamabhuku aya ndezvipi mimi zvamadzidza pamapindawo pai mukati menzvimbo ino yeprison pane zvamaimbodzidza here kunzoko zvamaita pandakapinda munomo ndakanga ndine izvangu zvandaiziva asi ruzivo iroro ndakazoatanidzawo futi nezvimwe zvandakadzidziswa ndakuchikoro. Nhau yadatidza mumwe nhau yemotameki yekutanga yekutanga ndeyeagriculture ndikuita panapa kanaseruri horticulture chichi makada kuona kuti pabhuku rangu iri kutanga apa zvatorima zvatoita ndoita zvinhu zvakaita semapotatoes matomatoes mabatanati tree project watermelon strawberry zvakasiyana siyana astronauts chichipeas zvezvi tozidzidzisa kuti ndikwanisa kuita sei ndikwanisa chizvirima tokwanisa kuita sei toapula tozvirima paivhu rakaita sei mushonga toshandisa ngokaita sei tozvirima nesizini yakaita sei sei zvoda mvura yakaita sei zvoda mairrigations akaita sei sei nezvimwe izvozvo. Okay, asi izvi mamagara muchizviitira kumusha kaizvi aiwa kana kuti makazozvemuno mukati zvemukati tisona sekuru riapo. Saka iko zvino makutoziva kuti mapotatoes zvese ndakutoziva mapotatoes anorimwa zvakadai anorimwa nespace zvakadai nzimbe dzirimwa zvakadai kuda kurima mombe kutenge kurima mombe pakadai pakadai zvichidaita zvimwe zvikudai maybe kuti tingobatsira kune vari kuona izvozvi vakunzwa kuti panoda mapotatoes zvinorima zvakadai dai pakadai dai apo ndipo vanenge vachida kunzwa vanavo. Tichitarisa mapotatoes isusu kumusha kakutajaira kuti potato raora toroise musaga mapotatoes anonyatsorimwa sei bosi tozogona kaita isusu musaga mimi tisingazoti aiwa tosingatone distance ane chakati chinofanira kuiswa kana kuti tinongweza nemusaga ndozvamuri kuita mugadheni kana kuti mimi mune marimiro makazodzidziswa marimiro anenge takatadzidziswa kuti mapotatoes anorimwa chekutanga unorima ivhu unorima munda wako warima munda wako wodyara wogadzira marijisi kugadzira marijisi
wotsvaga kuti mbeu pera kunotengeswa mbeu mapotatoes kwana ruwa chichi nekumwewo then watsvaga mbeu yemapotatoes wodyara about 35 to 35 centimeters potatoes wodyarawo 30 to 35 centimeters oridyira ivhu rako zvakanaka uchishandisa chikana tisaita dzinga umombe ivhu rako ucharijira iroro it's good enough kusvika mapotatoes wakada sei wakusvika pakuzwa wako mapotatoes ako so mapotatoes anenge ari easy mapotatoes ari easy anomushonga here inozosprayiwa kana kuti ukangomaisa mumariji ukamafukira zvatoita mapotatoes ane mushonga inosprayiwa nawo mushonga yendiya kuti akuti tichize awo but zvirime mumapotatoes yekuzi yari pamavharaiti maviri ndikuona mavharaiti maviri mapotatoes kuti BP1 BP2 nerimwe kanzi amethyst willards ndimoni mamwewo saka yatino matypes ayo saka ndozosese kuti aya maBP1 maBP2 ane musiyano wakadii anooneka mapari mamwanyi especially mukona panorimba pari mwakaita matsvuku saka mamwe makaita white anenge mazita aine chingodaro chinamberi zoti mukatoona motozoti iri BP ndinetiziva apa tiri kuenda tichitodzidza apa ndiri kudzidza but kana ndanyatsa kunzvera zvakumagore angu ndandakuisa kuziva kwandasina ndakuziva kuti potato rakati chakati ndire chakati ndire chakati takatarisa panyaya dzefarming sofa ndanzwa mapotatoes pane chimwere chamakati chinotinetsei vanhu kurima nekuda kwechakati nechakati nechakati asi inini kubva pandauya panapa aiwa ndiri kuona kuti chinhu ichocho hachina kutombonetsa kana kuoma kurima chandakaona anhu isinganetsi kurima inhau yefodya asi panhau yefodya panapa pajeri redu panapa tinoona kuti tinotorwa yari mageni tichinodyara fodya kune vamwe varimi vakatikomberedza kwatinoenda ikoko kune varimisi vanonga varipo vachitidzidzisa kuti one zvatikuita nhasi tikudyara fodya tichidai totanga tachera gomba redu tichiisa mushonga unonzi chakati unotanga kuisa wemuchenji tozoisa mushonga yakati zvichienda kusvika takunotyora fodya yedu mushonga wemasakatsi zvese fodya ndiyandaona yanga ndisingazivi inotiremei kwedu kurima sikwede kwedu but ndakaona kuti iri izi ukashingirira zvakaona kwasimba kushanda fodya iri nani inoda mvura here futi fodya inoda mvura hongu manje iripo here kwenyu inonayo hayi but inogona kuti netsei but unochiita zvekudiridzira inoita ukatanga nemandiridziro wozopedzisa une mvura yekudeni munoona kunotanga kaimini pamunobure munotanga ndimi munotoona vanhu vako homu ndizvo zvishaizvo kana kuti ndononge chimwe chinogona kuti vanhu vagotanga kuti kunogwinonetsa haisi nyaya yekushaya ruzivo here nyaya yekushaya ruzivo homu kana kuti kwedu kuona kuti fertilizer kuti ivhu rekwedu kunokuti haidi fertilizer apo chifoje nenge chida chi fertilizer ubva irima isina fertilizer inozoita foje here haireni hongu saka mukabuda makuno ndikabuda apa ndakunotsvaga chimunda changu chakanaka ndotanga kuita zvangu zvefoje ndotanga kuita dzamana ndosvika pakukohwawo takatarisa ndanzwa muchitaura zvefarming ndiapi mamwe mabasa zvakare amuri kudzidza muri pagurepisa akasiyana nechi akasiyana zvisiri zvekurima mamwe mabasa emaoko mamwe mabasa emaoko tine mabasa akaita sekuwaka tinowaka futi zvekare pachiripaprisopana semakatotanga kuenda kumalesini apa so andisari bhozi andikwanisi kuita mapractical work maviri penguva imwe chete ndinotanga ndoita kandiita zvefarming ndikapedzawo ndikaona kuti chiitozodai so but apa ndisine geri rangu randapika ndanyasa kuona kuti zveagriculture ndazvafamba kupanavo chaizvo ndozvoita takatarisa kuagriculture muri vanganisofa muri kuita project kuagriculture tinobuda tiri group of 10 tinda ugadheni okay samunoshanda zvakadii bhoso zoti kana raa group of 10 kune isusu vane misoro yakati omei tinononoka kubata koita imimi munokasika kubata ndonzwa mabp chiya pane ri pamuri kuzobatsirana negrupu renyu rekuti iwe zosinonzwisa zvemapotato izvi chiya ndikubatsirawo nezvefodya izvi muchibatsirana kana kuti ichitohadira kuti shamari ini zvandatonzwa ndizvozvo vanhu vaiva isusu tisingade kuudza vamwe ruzivo toona kuti iwe zvakuziva chingogara nezvizvo kana kuti mutogara pasi segrupu moonesana kuti iwe pawabata ndepapi kana kuti kana taenda kugadheni rasekuru nezvezve tinoita division of labor yekuti umwe nomwe tosvika togwerana togwera kuti nhasi tiri kuita zvemaseedbed nhasi vamwe moita semuchididzira vamwe muchiita sei mabasa akasiyana siyana then
umwe panenge achiita pabasa kana angachiita kuti nhasi iwo nhasi kunodzura masidzi muchimunesi unongochibata kuti ne masidzi matenga tizotupa tinguwa tozosangana tasada kudzisana kuti ko mawidzi yatodzura mbewe inokanganisa chikunesa ingachita zvatinenge tichiita ko mbewe yakati inospesiwa zvakaita sei kati chijara zvasiyana kuti makabeji anoda mvura yakaita sei compared nechinerepi. Okay, alright, okay. Takatarisa zvakare panhau dzekurima idzi mukomana mei toziva kuti kumusha uku tinopima fertilizer ere tinopima nemaziso ari maoko ukangonokora muchisaga umva kuti inenge inopinda muvhu wakanda iko zvino muri kuudzwa ere mameasurements ekuti makutonezoziva kuti aiwa zvinhu hazvitariswe nemaziso kumezha nemaziso kuti ndifunga kabheji iri ndikangoti tsvoti kaviri zvatoita afuno ndakaona kapu inowanzoshandiswa kapu namba 22 namba 30 ndo kapu inowanzoshandiswa pana makabeji ichine zvino saka iko zvino matosiya kabheji yakaikaike kuti munotarisa nemaziso ngemutora makukaikayo ndakutoziva kuti kabheji rakati paplant ndofunakisa kapu namba yakati zvakati masentimeters yakati apati aingodirwa kuti unodira pamwe kana kunodira apati ende ndakuisa fertilizer kuti makabeji yangu ndakajara paground rakaita sei yakaita fertilizer nenda kumusoro ere kubva kumutero nakutenda kuzasi isusu kai tinongoti ukangotazama zoti ivhu dzvuku iri ndere mapotatoes amene akaudza vanhu kuti ukangotarisa kuti ivhu dzvuku rinoita mapotatoes ndiyani atiko zvinoita kuti nzozvo kuti unofanira kutarisa kuti matero ere unoita fertilizer kana kuzasi kana kuti zvinhu zvokuti vanhu havana ruzivo rozonzoti ivhu racho hariite apa aiwa ndiwe zvako uri kuisa zvinhu ziri ndizvozvo. Takatarisa mukomana mei hama dzatinosangana nadzo mukurarama kwatee tichiita mukati meusungwa dzakasiyana siyana tozoti pane pamunotombogara pasi muchiti motomboseka nyaya dzenyu kuti saka iwo nyama yaoda kuenda nayo kukwatsano kuchamari kwasingazoti yakabva kumwe iyo chamari kutaura izvozvo koinini ndakatokwira mota yembavha ndisina kuziva ndikatozonzi ndiwe muri meze muri mbavha ndikanofarira pane pamunombotaura nyaya idzi tozoti pekutanga unenge wakabatikana uchipinda mukati menzvimbo imwe but munotozosvika nyaya dzemakutodzikanga makutodzitaura sedzimwe nyaya ndiye api mamwe mashoko ekurudziro amunopanana tozoti kune vanenge vakapinda musati mapinda kwoita unozopindawo maita sei mapinda amunopanana mashoko ekurudziro kune vaya vanenge vachiri vakaremerwa zvakanyanya nekugara mukati meusungwa patinoita isusu kana tasvika panapo tabvarirwa musero tateka mumwe tine mabhuku atinotaura toti akumana nhasi toda munhu ane bhuku ere atimbotodzwa pazvikaitikira kana chiti pazvikaitikira nyaya yakakupinza muno mukati muno timbotitsanangudzirawo kuti pakutanga wakadii usungori mapurisa saka kana munhu achitsanangura nyaya yake pepe unofanira kuona kuti munhu uyu nyaya yakutsanangura iyi yakaitika sei akazoplaya papi zvakati nyaya akaifambisa sei zvokonesa kuti asasungwa mapurisa. For example inini ndakatengesera mbudzi dzekuba ndisingazivi saka munhu anenge achitokota ruzivo pekuti saka mbudzi kana atengwa ida kukliwa ida maclearance form ida kuita sei zvikadzamana unochenesa nemapurisa otengesa zvinhu zvako zvakachena pane movement permits chichine zvimwe nezvimwewo saka kupereka tichibata tinenge tichitora mabhuku ekuti ndakazodai ndakazorova mudzimai wangu ndakadai takuziva kuti mukadzi harohwe mukadzi anotaurwa naye mukadzi anopiwa ruru anoita sei ndokusaka kudzisa kwamune michitese muchitoita takatarisana nekugara kwamune makaita tozoti kune dzimwe hama mukomana mei vanokasika kubatikana zvikuru zvokuti yari kutaura nyaya yake vanhu mabva maseka obva atobatikana zvakare kunyanya vaya vanenge vachangopinda vaya vasati vanyatsodzidziswa zvakawanda vasati vaziva kuti aiwa kana uchibatikana pajeri zvakare unogona kutoenda kunzvimbo yaya yatinoti inonzi kunonoitwa paiperi kwekwe kwakuti unenge wakutonoti aiwa regai ndinotaura hangu namwari wangu tichipera tichita sei tichiparidzirana ikoko chii mukomana mei choita kuti vanhu vakawanda ndowanzotaura navo inini vanoti pandikapinda panzvimbo panapa ndaisaenda kuchechi kunyanya nababa but pandapinda panzvimbo ino ndikabuda ndonoita mufundisi chii chinoitika mujeri munhu wese anongodze munoita mufundisi here kana kuti pane kaumwari kanozopinda mumunhu kana ega anyasodzanisa pfungwa dzake nekunzwawo mapikiro kana kuti mapariro anenge akaita mhosva dzevanhu. Chandinoona pajeri panapa tina sekunoda anoita
vatinoti anizari sekuru anozvienda zvichecha na sekuru chava chaplains sekuru vavo vanoita zvechindo vanoita zvebhaibheri vavo saka naizvozvo sekuru vavo havangogara chete vari chaplains nopanapo vanotokokera machechisi akasiyana-siyana saka nzvimbo inatiri inoi inzvimbo yakatariswa nemachechisi akasiyana-siyana kudaiwo so zvekuti vanotozara pagedha pakuti naimbodaita matipo mukana taparidzirana chinono vasungwa sezvanoziva kuti tikapinda munokuda kwemhaka saka nongaiita tiparidzire shoko kuti katabuda kunzewo tokwanisa kubatana nevamwe tichamoridzana vamwe zvakanaka natigaraisana vamwe zvakanaka kuti vamwe vazotandirawo zvakanaka chi tabuda kunze saka shoko iroro ndonozonyaso saka shoko iro tosangana vafundisi akasiyana-siyana besides kuti chaplains wedu but paridzo kuti ana vafundisi vakasiyana-siyana kumachechisi vakasiyana-siyana imwe mbaredzo yemachechi inosanganisira mapurisa akatisunga zvakareyoya vanouya pano vachitiparidzira kuti no kana mabuda kunze munodai mukwanisa kufambisa zvakanaka chi nevavo mafirst days mamusinambovavengera mapurisa kuti ndo vakandibata kawanda adanoita mari zvangu nazvino ndingati musungwa nemupurisa ukamu wawo wananyisa zvipfekete muchengu chiri unyaya yekuti vanenge vatiparidzira pabati kutira pachokwadi musungwa nemupurisa ukamu wedu chirokana ndiwakitina bvunzo asi nana sekuru edu aiwa chini wani nekuti ana sekuru edu ava hatina chakaipa nawo pakangoti pivoda kuna tichengetire chii munhu svika mazuva akaita seyakwana ende mazuva edu akakwana haunzi vachiti wazopindidzira mazuva akati chichi aiwa zvavakwana kuti zvotokudzinga kuti chiende kumba kwenyu kuna chakudai pana zvaita vanenge vapedza basa ravo ende ukangobuda pasi pegedha paiwa aiwapo zvinenge zvaita takatarisai mukomana tozoti pane dzimwe nguva dzekuti munomborenero zvotinoti ndingakwanise kusheya hangu nemumwe wangu wandigere naye muno musungu pane renguva dzekuti munotombosvika pakuti sekuru ndachimbogare pasi pane zviri kundinetsa mumbotsanangurirana sekuru nemusungu basa sekuru vamunhu akagara kumachero weri apa ndikaona kuti nini panapa ndine mashoko kozi mashoko zvinosiyana-siyana uri mukati munomu uri mukati mejere munomu unogona kunzwa kuti ano mukadzi wako kunze akarohwa akaenda akarohwa akaenda saka iwo manje uri wega zvinokuremere nyaya wakwanisa kuipedza uri wani unoda muna sekuru sekuru kana nguri ndava panapa endri nyangu yakadai ndakanzwa mukadzi wangu kunze kwakarohwa mukadzi wangu anenge akuita musikanze kunzeko ndodii sekuru ana sekuru vari madzidzisirano kutiita panapo achitikafoteso kuti anozoko zvinodai iwo usazvijimona ngoerera sei inokwana kubuda pasi takatarisa ngumanome pane dzimwe nyaya dzinondinakidza pandinge ndichitaura nemi zvakudai pane vamwe vanobva vati pandakapinda muusungwa munomu daiti ndikabuda anonondiona munhu akandisungisa semi mune mautozoti ndiani pandinonobuda vanauya kutizondiona ndiri musunga pandova ndisungisa ndikabuda nomundiona panze pavo muchine here mufungo iwoyo ipo zvino kuti but maine ungabva wandisungisa ucho ndikabuda tonopedzana kana ukama wacho uchiperawo unopera muchine chigumbu ichocho here namainini kana kuti inini namainini hana chigumbu nawo ekare nhau inondibata ndekuti inini ndakatanga kufunga fungo yokuti ndikabuda pana chinopedzera namainini ndakutofunga kuti ndakutosvika ndikasvika unopara futi mumaka zvireva kuti handina kupfidza kuti mutongo wandapiwa wanonoputsa ndichasvika kumba kweko ndinoti amainini nda kuwapedzera nawo ndosvika amainini ndowapisira naimba ndowaisira mushonga nazvipfuwo zvavo mainini akaziziva vari ingaite jerere kwandiri ndakudzoka futi mukati futi zvinova zvasingapfundirana sekuru kana wabuda mukati memusha uno tarisira kuti umba umwe ukama wakunze uku usiri ukama kuti uchadzoka kunjeri ndidzipi dzimwe dzemhosva ndazvamuchiti pane dzimwe mhosva dzataitoita edu tiri kumusha uku tisingazivi kuti chi imhosva ndedzipi dzedzimwe dzemhosva dzamavutozoti ivo zvino izvika izvi imhosva asi taisabatwa chiri tiri kumusha uku mhosva dzimwe dzakaita sekurowa mudzimai kana kushungurudza mwana takanyasa kuona kuti dzimwe dzemhosva dzokuti mwana kana kuripota kuti baba wakuti shungurudza pamba panapa imhosva kuti unogona kutopinda mujeri nedzimwe mhosva dzokuti unogona kurodza kana mwana mudiki inyaya yekuti unogona kutopinza iwo mubereki wacho wabvumira mwana wako kuti aroorwe ukatora pfuma ukadya inyaya yekuti unogona kupikisa jeriyo uchitopika jeri pana kutenda uchitopika jeri saka makazomvera kuti makore mangani kuti vari kuona izvizvi vakasara kumusha kuti vazoziva kuti makore mangani anofanira kunge mwana achita sei achiroorwa hongu takanzwa kuti kana kubvira pa 20 years zvichienda mwana ananga abva zero takakwanisa kuita sekuroorwa atingati pa 18 zvichienda
pa 18 ndiona kuti wamwe wacho ngati ma 18 years futi vakusunga kupinda futi mukati wachida ichi ngati munhu ane 18 years akusunga mukati muno futi saka wakutongoda 20 nyongo at least ukabva 19 apa zvichienda anenge akachena wozo 20 years anogona kunyepa ndi 20 oine ngikine 18 years ayona kunyepera kuti ndi 18 years right choenda kuma birth certificate kuna mwana wewe asata kwanisa na 18 years achiti 18 years andi mazuwa atwa jeri takatarisa chiasi mkomano mimi chinozoita kuti vanhurume panguva dzamunotsvaga madzimai epasaidha asiri madzimai enjeo chaiwo kuzoe munomboita tumwe tumagemu chinoita kuti musazoti iwe tione chitupa chako kana kuti timboonawo pari kuratidza kuti wane 18 years idzi dzinozoita kuti muzosvike pakupara mhosva dzekuti munhu akati irepika nekuti pakatariswa makore shoponeonza mwana uyo atone 17 years kungokura mhumu zvake bati mwana mudiki chete kuti musazoti timbotipowo chitupa tione panguva idzodzo dzamunenge tifambidzana netumwe tumagero twenyu topasaidudu chi ndinoona kungoisa kuti munhu anoona kuti it's too late kuti nini dzimwe dzenguva munhu anodana nemusikana munhu anodana nemusikana kudana nemusikana kuti for a day unodana nemusikana achitokuda nhasi atiti nhasi muchitosvika pakutoenda pabonde nemusikana yenyu saka anofunga kuti nhasi ndadiona musikana zomuti anogene mboregedzeka bhebhi kamboenda kudheni pekenana ndozokabata pamwana kaa nechitupa zvimwe zvainenge yaine nguva iyo inoda kuti ndanonogerwa nepena iyo zvinatongorwa pena ndigowese nenguva ichiripo saka pakugowesa pena pepe manje inenge yatova mhosva wabata nemhosva kuti wazorara chi wazodana nemwana mudiki kune vamwe zvezvimkomano vada kuti mukurudzire kupopana vari kutoda tumapena kuti tuwe one day but haasi kusati atomboziva kuti mwana uyu kukura mhumu but makore chi mashoma kurudziro yamungade kupa vanhu ivavava tikatarisana nemapena ipapo ndiye kuti mudii ari kudzira munhu yamataura iyoyi kuti munhu wana wada kudana nemusikana nditi unofanira kumeka sure kuti munhu wakudana naye uyu avhazirere mwana uyu akure zvikusvika kuno kuti pa 18 makore zvichienda mberi kuburikidza nekuratidza mabirth certificate ikoko zvipe nguva yako usamhanyi musikana anenge ari wako hapana chokumhanyira kana uchizoona kuti musikana uyu achiri mudiki unokodzere kumirira kuti ano musikana uyu honge ndaziva kuti ndomuda zvangu but umirira kusvika makore akaita se akwana kudana zvakanaka zvakachena pane mukomano mene vamwe vekuti anopinda mujeri obuda zvakanaka asi tozomona zvakaraita se adzoka chingava chikonzero chii chinoita kuti vanhu vapinde vachibuda vachibuda mukati meusungu nekudzidziswa kwaese kwaunenge waita wadzidziswa shuwa kuti mapotatoes unorima sei asi mangwana wakudzoka futi unenge chii chinenge chichinyatsoitika pavanhu vavo ndinoona imwe wacho inenge iri nyaya yeusimbe kuti wabuda panze una wakushanda basa rayo unoshanda reriyo unoti basa iri ndonokupa mari wakunonokerwa nokuti apasezva nditi munoona ndikutaura zvemapotatoes anditika mapotatoes ane mwedzi yayo yokuti 3 months uchienda mberi anditika kana 4 months kuti kuwa mapotatoes nguva yese murimi anenguva yekuti anotambura pakati apa achimbopfeka mari ngenya achiita sei aitoshewa mari isipo oda kuti chirimwa chake chada kurima asati chaibva kuti chamacho chinotengeswa saka kumanya nebhabara nenguva yekuti ndikanoba kuti ndibojegera kuti pachamirira mapotatoes yangu aibva zvakamira sei ipapo akutodzoka futi musungo sezvinhu zvangu ajera wasiya ane papapo takatarisa business renyu mukomano muchanokontinya futi nekutengesa zvipfuyo aiwa ndakutoona kuti zvipfuyo kana pari panze apa ndokuona kuti inini ndakabatwa nemhosva yestock theft dzidziso ndakapiwa nasekuru munhu nekuti ndikabuda muno ndofuna kuti ndikasvika kundotenga mbudzi dzangu ndoisa padanga ndochengetawo kana project inengaatanga nada kutora mbudzi dzangu dzokudanga ndakuita sei ndangotengesa siri dzekuti ndinotenga ndichitengesa ndotengesera mbudzi dzokuba saka pamakaudzana nasekuru kuti unenge wakuchiita project yavakudzisei machengetero avanenge makuita mbudzi hongu uchiketa mbudzi wakandiudza kuti mbudzi nototengesa but kuti dzidzo kuti ndichekete mbudzi wakandidzidzisa kuti ukasvika unotenga mbudzi dzako dzingava 6 kana 3 kana 6 kana zvichienda kana 10 uiso padanga panopera 6 months inge rinyaya kuonesana kuti panopera 6 months muzukuru unoti unongozoti wane mbudzi dzinotengeseka here ukutozvinogoti mbudzi panopera 6 months ngashindire ungadara kana pfunga yeye kuti ndichipira munhu chipfuwo chake tanga pasina saka iko zvinototi tagarisa mainini apa tagarisa mama apa tagarisa mukoma apa nasisa vasiri kukwanisa kuya kuzokuonai nezvikonzero zvasiri kuziya asi chikonzero chikuru chatinenge tichingoziya chese imari plus chichida kana nekubatikana kunenge kwakaita mhuri tavagarisa apa nhasi mashoko amuchatanga kuvaudza mukomano
inini ndinotanga kuodza mashoko ndichivaudza kuti mashoko kuti tikwanise kuendera mberi takabatana semhuri. Tisati kana munhu apiwa awira nedambudziko tomuregerera kuti no zvaenda kujeri kwekuya hamene pomwe achanofira kujeri kuita sei. Ngatidzidze kuti kana munhu asvika padambudziko tikwanise kubatsirana kuti tiisa musoro pamwe tibatsirana semhuri pamunhu anenge uri padambudziko nguva iyo. Ndizvipi zvamunofunga mukomana kuti mungade kubatsirwa nazvo? Iko zvinogati musungwa masara nguva diki kuti muchese mubude zvamungade kubatsirwa nazvo inini kuti raramo yenyu irambe ichienderera mberi. Angava zvingava zvekugadhirwa muri kushanda kana kuti zvekushandisa inini pamuviri zoti mungada sipo, mungada matauro, mungada mapatapata chaiwo ekuti muve muchifambisa kuenda kunogezesa. Zvamungafunge kuti zvingagona kubatsirai panguva yamasara nayo kuti panguva yamukugara muri mukati mesuku ndezvipi? Hapana kunodiwa zvakaita sesipo tokugezesa tikuwachisa nechikafu chekuti tinokwanisa kuti tagara paya paya tokura tichakaita semaputi. Takatarisa zvinhu zvamungazoda mabuda because vamwe vatombotora nombo vati ruzivo rwatanaro runogona kukunda kana vanhu vari kuzvikoro chaiko. Tikabuda manje chikuzonetsa ndechekutinge tisina capital yekunotangisa mabasa emaoko atitadzidza muno. Zvamunofunga imimi kuti mungade kuitirwa nezPCS pamwe chete nehurumende yeZimbabwe kuti ikubatsirei kuti musazokwanise kuti kudzoka nekuti uzoti vamwe vati ini ndakazodzoka nenyaya yekuti ndanga ndisina chekunobata asi ndakanga ndine ruzivo, kuti musazonotangidza zvakare kunoita mabasa akambokupinza imuno muusungwa. Chii chamungade imimi kuti batsirwe nacho? Nichandikuda ndikuda kuti seukama wataita nasikura ngausaperi nokuti ini ndakubuda jeri ndakaenda kumbondiregerera kuti muzukuru ndinomena aenda kumusha aenda akunotozviitira zvinhu zvake mabasa ake uko. Ndikuda kuti kana ndaenda kumusha kwandiri kwekwe varambe vaneni vachikwanisa vachiuya vachitoona kuti ndikuita nezvipi nezvipi vachindibatsira nezvekushandisa kana nyange iri nyaya yekuti ndine project yandiri kuita vachindibatsirawo through prison ndichikwanisa kuita zvakandiita ndiri kunze. Mazano atiri pawo kuti anozukuru apa koda wadai apa kwanda achikupa upenyu wangu ndiri panze tisaperere pa. Toziva kuti mukomana paunobuda panze apa kunze kwejiri rino maenda kumusha kune madzimambo kune masana. Hapana here zvamunoda kuti vakuitirei imimi zvichienderana nekuti mambogara mukati meusungwa? Tozoti vanhu kumushoko havana zivo yakanyanya sekutora vanambaita kuti dzidziso kuvanhu hakuna zvichienderana nevanhu vanenge vambogara paya mukati meusungwa. Vanenge vakaononge vanhu vakashata inozoti mbavha yadzoka imi moti yadzoka tizai. Ndezvipi zvamunoda kuti zviitwe nemasabhuku pamwe chete nemadzimambo kuti vanhu vari mudunhu vadzidziswe chaiwo kana munhu achingeenda kujeri hazvireve kuti atouya nemunhu wakashata. Ndingoda kuti valipo mukana kuti kana svika pandobuda kana panoita musangano yawo inga musangano yemadistrict kana panaka makuru ndipo mukana kuti ndikwanise kutsanangurira ruzhinji ruri panze kuti majeri munogara zvakadai zvakati mhosva yakadai dzinosungisa dzakadai hadzisungise zvichingoda kudaro chikwanisa kuvatsanangudzira kuti munhu kana wasungwa asi kuti ndokupera kweupenyu kana kuti inyaya yekuti ndanga ndaamhondi inyaya yekuti ndanga ndatenda nowandudzwa unhu kuti kana ndadzoka ndanga ndaudzwa unhu kuti ndokwanisa kugara nakana wangu nzira dzakadai. Mashoko enyu okupedzera ngomana tichipendera chiona chimwe kuna nasekuru nambuya ndinonzwa mungano nomuti vanasekuru vedu navambuya aiwa vanotichengetedza zvakanaka vanasekuru vedu navambuya. Mashoko amungade kuvaudza muzora nhasi kuti paunoona noti ndo zvachitaura muzukuru vedu nomeni zvachiti vanasekuru vedu nanambuya vedu aya ndo mashoko angu ekutenda kugara kwamuri kuita nesu kutibata zvakanaka pasina kuchema. Ini chekutanga ndinoda kutenda anova mukuru wejeri panapa vanzi vanhuve nemhuri yavo vanasekuru vamwe vadikadiwa kusvika paukuru wekutanga kusvika pakupedzisira. Ndichiti aiwa ndinotenda nemabasa nomabatira kutiita panapa vachitidzidzisa mabasa ekuti kana tabuda pana tizoita mabasa edu aenda kunze chikafu kana kuti pachikafu tichidya tichiguta imwe chikafu tichirasa mokana mukatarisa minde mukona yakazara chibage tichitokarima isusu. Saka hatina pokuti tine pangu patanga titsutsumwa togara chitofana mwakabata mabhora panze apo akutinota mabhora kupi kumagrounds uko. Saka
mukana mkwata sawa vanhu vanototibata sewa vasevana wavo hapana kuti washungurudzwa waita sekwashungurudzwa kuti unoita una sekuru sekuru unoita dai na sekuru ngenga sekuru azikuita pakati sekuru anotora umwe akoyo wadini umwe wako ko chiko nemusungo iko aiwa gazini zvakanaka nemusungo musungo kumbiro negira uchimuna sekuna kukanganisira ava ndotenda magazini atoita kuti nehurumende yedu yeZimbabwe kuti nemachinjiro akati tiite correctional service aiwa takukwanisa kugara sepachikoro takudzidzo zvakawanda dzamuna tibude panze chadzibva munoti nedzimwe pfungwa dzokuti chanoumbawo upenyu hutsva tinotenda kukomana tine shuviro yekuti pamunobuda zvese zvamataura izvi vanonokubatsirai nazvo hurumende pamwechete nanasekuru nanambuya kuti aiwa vandinobudawo vamundiwanirawo tumari tokuti ndimonotangawo chiprojekti yangu zvichibva ipapo ndakutenderera mberi neupenyu hwangu tichishuvira zvakare kuti ndiwe mukana wekuti vana mama kana vasina mariwo vanogona kungofonawo kunana sekuru kuti vanzwewo kuti muri sei ndofunga kungonzwawo izwi ramai kwakamboita sei kwakangokosha aiwa tinotenda mukomana miti kushuvirai zuva rakanaka hanema ndokutendai mwana wenini tinotenda mazvinzwira vezimbabwe vananga ndichitaura navo mukomana umene vakazitsanangura kuparika kwakaita mhosva asi chikuru chavataura mabasa avari kudzidziswa pano paguru reprison vachitaura kuti aiwa inini hangu ndaita zvekurima asi ndezviya zvatajaira isusu zvekutarisa nemaziso vamwe vanoti fertilizer inogona kungokwana asi kunoku ndadzidziswa kuti zvinhu zvese zvine miero unotoera kuti aiwa mapotatoes unomarima 35 ne30 centimeters chino nechino unotoziva kuti kapu inoshanda is 30 kana 25 kana kuti chii mavanzwa vachitsanangura asi chikumbiro chavo kuZPCS pamwechete nehurumende kumaofisisi makuru ayo hanzi aiwa dai matibatsirawo patinobuda paipaya takwanisawo kuwana tumari kana ingava angava masidzi chaiwo ekuti tikwanise kunoita maprojects atinge tadzidza pano kune avo vane mamwe maprojects akasiyana neamukomana umene vanotsanangurawo zvimwe chetezvo tikaonawo machira tikaonawo tsono tikaonawo shinda tinokwanisa kunorarama tisingazokwanise kugara tichidzoka-dzoka pano paguru reprison tizosangana zvakare pamamwe maprograms ezita ndinonzi Elizabeth Nyabuti tichechesara kana mutiriona tutambire komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukanda komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe mukana